Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemamwe maconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi please hide me. Hello mukoma nashi. Inini ndinoda kutaura kuti I don't have a bond nevabereki vangu. I try as much as I can but zvinoramba. Nyaya yangu yakamira yakadai. Vabereki vangu vakarambana when I was about 4 years. Ndakakurira kuside kwamudhara. So kuside kwamudhara ndakakura mu-abusive way. Ndaiti kana ndikarohwa masikati na-stepmother, mudhara ozoudzwa ozondirovawo manheru zvekuti like now ndine mavanga mumusoro kumusana, ndinoita like munhu akamboita mezi. Kana kuri kunzi ndikamira kwekanguva kadiki ndinoita like ndine macracks. Then my father vakazorambana na-stepmother vangu, inini ndava form 1 ndakazombogara ndiri ndega. Then vakazorora umwe mukadzi zvekare. My father was such a womanizer. Up to now vakarora vakadzi vakawandisa. He was so abusive emotionally zvekuti I ended up ndanoloja. This is just a summary but a lot happened. My father changed me schools zvekuti only form 1 to form 4 ndakadzidza almost 5 schools. That led me to fail because form 4 havana kana cent ravakakwanisa kubvisa kuti ndiende kuchikoro. Regai hangu ndigumire ipapo. Then kuna mom, nothing much but I did not get mother's love, or let me say parents love. Waiuya vachinditora kuma-holidays only, so I did not have the time to bond up because ndakakurira muunapwa. Now that ndakura, I am 23, handina kana chinobatika mukoma nashi. Ndinoshanda sevamwe but mari inongotsvedza, handione kuti chichiri kumboitika. If I want to make a serious decision, iwo wari too, they get me so confused. Vanotanga kudhonzerana. Mukoma nashi kana ndikada kuita musikana zvinotondinetsa, asi mvana ndidzo dzega dzinongondida. Additionally, kana kuri kuchimhandara maoko ndane almost 2 years. Also handigone kurara ndisingaridzi gospel music or kubata bible. Ndinoita madzikirira mamwe asingaiti each and every day. Hazvinei kuti ndine munhu pasaidi kana kuti handina, ndinoita madzikirira akanyanyisa. I try kuudza moms vangu kuti this is not normal but she just take it so lightly. Please, I need help. Zvakawanda zviri kuitika apa handisati ndarora hangu. I am only 23. Please, ndinokumbirawo kuti muzondiudzawo kuti maposta nyaya yangu ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Ndiyo nyaya yakatumirwa nemwanakomana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma, please vigaiwo chitupa changu. Iniwo mukoma, ndinoda kureurura kuti ndine dambudziko rekuba. Dambudziko rangu iri rakatanga pandainge ndichiri kujoni. Zvakaitika ndezvekuti ndaishanda sadaka boy. Saka mudhara wataishanda naye ainge ari builder, iye ndiye aitova mbavha hombe. Saka iniwo ndakazotangawo kuitawo zvekuba zvinguruve. Mind you, zvinguruve izita rataishandisa secode yekuti tizive kuti tiri kufanira kuba simende paimba yatinenge tichivaka. Saka zvinhu izvi zvekuba zvinguruve zvakabva zvandipinda muropa zvekuti imba yose yandinenge ndawana basa kuti ndivake ndinototi ndibe samende chete. Iko zvino ndinovaka ndiri kuno kuZimbabwe. Most of my clients vari kudiaspora, saka ndinowana zviri nyore kuti ndikwanise kubasa mende ndozoita hangu cover up paplastering stage. Simende iya yandinenge ndaba panguva yekuvaka ndinozowanza riversend paplastering, but chaita kuti ndiuyewo pano kuzoreurura ndechekuti ndiri kusiya dzimba dzevanhu dzisina kusimba. I really feel bad nezvandiri kuita. Dai kuri kunzi ndinoita musoro nemari yacho ndaiti zvimwe kuda, but mari yacho inongoperera mukunwa mapepsi nekutenga fodya. Izvezvi hana yangu izere nefear because this time ndakazodarikidza chipimo pane imwe imba. Ndakaita zvekumixa almost 12 mabhara evhu ne-half bag resimende, but zvainge zvakangofanana hazvo nekuti ndangoplasta imba yacho nemavhu. Handichazivi kuti is this a demon kana kuti ndingoriwo mbavha hangu. Kana mukazoposta mukoma nashi, please ndiziviseiwo.
Ndiyo confession yatakatumira namukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma Nashi, nhasi ndangoti ndireurure zvinhu zviri kundishaisa hope. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaiva ndakaroorwa ndikaita mwana wangu 1 musikana, asi hei vamwene nehama dzemurume vaisandida, asi ndainge ndakatoroorwawo ndichiri mhandara chaiyo. Ndaitukwa ndichiendeswa kumaricho zvichinzi murume wako haana chaari kutitumira kuno kumusha. So ndakazofunga kuudza vabereki vangu zvose zvaiitika. Baba namai vangu vaishanda kuBotswana, vaiva vanhu vainge vaine mari yavo. So baba vakabva vandipa mari yaiita iyo $500 ndikabva ndatenga stand muHarare kuEpworth. Stand iyi ndakaitenga $300 asi zvaiva zvemusangano. Zita ndakangoti isai zita rababa vemwana sezvo vari ivo baba. Imwe ndikabva ndavaka a 3-roomed yangu nekutenga property yemumba. Murume handina kana kumbomurambira urombe. Takabva tatanga kugara pamba pedu paya tikabva taisa mamwe marooms maviri maloja. Murume akabva atanga kundirova. Ndikati zano nderipi? Ndikati regai ndiendese mwana uyu kuna ambuya vake vanova amai vemurume. Mwana akaenda kumusha nemurume wangu, then manheru acho ndokubva ndasara ndichikwira bhazi ndokuuya kuBotswana. Vabereki vaiva vakagara kuZim ipapo. So ndakasvikira nefriend yangu kuBotswana, tikatanga kutsvaka basa remumba, tikatanga kushanda. Ndakazoisira baba vemwana message kuti uchengete hembe dzangu nemusha ndichazodzoka. Pasina mwedzi ndakabva ndaisirwa message nemuloja kuti tose takadzingwa pamba apa. Imba ikatengeswa nababa vemwana. Ndakaita stress zvekutosvika pakurwara chaiko kuenda kuchipatara. Kuudzawo vamwene kuti mwana wenyu atengesa musha, vakabva vati usataura nesu nekuti wakatiza wega murume wako. Ndakasvika pakupererwa. So kuchipatara ndakabva ndanzi une nhumbu ine 6 months. Inini nemurume tose taisaziva kuti ndainge ndiine nhumbu nekuti ndaitoyamwisa mwana paakaendeswa kumusha. Kumuendesa kumusha yaitova nzira yekuti ndikwanise kumurumura. Pandakanzwa mashoko awa ekuti ndainge ndiine pamuviri, hama dzangu ndakabva ndawedzera kuita stress. Ndokubva ndadzokera hangu kubasa ndikanoudzawo murungu. Iye akabva ati chengeta mwana, tinokubatsira nepreparation. But handina kukwanisa kuzvinzwisisa nenyaya yekuti ndaitya vamwene nehama dzemurume. Apa mwana wandainge ndaendesa kumusha ainge aine gore ne3 months. Ndokuzoudzawo friend yangu. Iye akabva ati iwe bvisa nhumbu iyi cause vamwene vako havakudi, vanozoti wakanohura mwana iyeye kuBotswana. So ndakazoudza murungu kuti inini ndafunga hangu kubvisa nhumbu iyi, asi vari kumusha hapana wandichaudza. Iye akabva ati kana uchibvisa wototsvaka kwekumboenda kwe1 month wozodzoka wapora. Ndakapiwa off ndikaenda kuna amai vaibvisa nhumbu. Ndakabhadhara 1000 pula. Vakabva vandipa zvavakandipa. Ndikabva ndatanga kurwadziwa usiku hwose ndokuzozvara mwana wangu makuseni. Mwana akatobuda ari mupenyu, but kainge kachiri kadiki diki. Pandakaita zvinhu izvi ndainge ndiine shamwari yangu iye ainge akatokumbirawo off kubasa kwake. So ndakatora mwana uya ndikamuisa muplastic ndikanomurasa achiri mupenyu. Shamwari yangu ndiye ainge akatobata plastic racho akabva anorisiya musango kwairasirwa marara. Ndokubva tadzoka hedu kumba. Kana ndikazvifunga ndinochema kuti shuwa ndakauraya mwana wangu nekusaziva. Angadai atokurawo, angadai atova ne7 years. Ndinokumbirawo ruregerero mwanangu. Inini amai vako handina zororo mupfungwa dzangu. Ndinongoti dai Mwari makwanisa kundiregererawo. Ndakaita nekuda kwekutya vamwene nehama dzemurume. Ndakaurayira mwana wangu mahara. Kukuuraya nekuda kwekupererwa kwekufunga chaiko. Zorora murugare mwanangu. Hapana kana chiri kufamba muupenyu hwangu. Mukoma, kana kuri kunzi mukazoposta nyaya yangu, please notify me ndikwanise kunzwawo pfungwa dzevamwe, pamwe ndikakwanisa kubatsirikana nekuti ndatambura nestress. Ndiyo confession yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
mukomana achazora seni ndine nyaya yangu yandautaurawo. Inyaya yandinongogara hangu ndinayo, hapana wandinoudza. Ndakaudza munhu hapana anonditeerera. Saka ndinogonzwa vamwe vachitaurawo nyaya dzavo. Ndiri mukadzi ndikutira 29 years this year. Mundichinjirewo voice yangu please. Ndakakurira kuZimbabwe. Vabereki vangu vakandisiya 1999 kuZimbabwe vauya kuno kuSouth Africa. Saka kukura kwandakaita ndaigara nevabereki vababa ndovandaigara navo. Saka magariro ataiita anga akaoma, ndaigona kana kurara panze. Saka pakazosvika nguva yekuti saka kusiyiwa kwatakaita takasiyiwa ini nebrother yangu tiri 2. Saka upenyu hwaitinetsi because taiitwa utsinye, taiabhiswa zvisingaiti. Saka ndichiri kurememba, pandichiri kunyatsorememba ndaienda kuchikoro zvakanakisa stereki. Ndato grade 3 nandiri mwana aigona zvisingaiti. Ndaitambira number 6 3 6 3 ndiko ndaitambira. Saka rimwe zuva akazoti yanga iri 2003 nandiri grade 3 ndatobva kuchikoro. Gore ranga raakunopera tichinyora maexam. Vandasvika mumba, vandamwa tea. Saka ndine nzara zvisingaiti, vandamwa tea. Saka tea yandakamwa kapu ndainazonzwa kuti kapu iyi pane something chirimo. Semwana ndandisingazivi kuti chichiri kuitika, vandangomwawo tea. Usiku wacho vandatanga kurwara. Ndichitaura zvinhu zvandisingazivi. Ndichideedzera chibati chinja ndichiri kurememba chandaidedzera, ndaidedzera kuti onai dzvinyiro rokunditeera. Saka vakanditora usiku ihwohwo vakandikwidza pabhasikoro sekuru. Vavaenda neni kusaidi rekuHighland. Pandaingochema ndichingoti onai dzvinyiro, onai dzvinyiro. Kuti ndizive kuti vakaenda neni kupi handizivi. Ndakazopipwa ndadzoka mumba. Mangwana ndakunzwa zviri nani. Kubva ipapo ndichidzokera kuchikoro, komana chandiunyepa ndatanga kuita number last kuvhara musuwo chaiko chaiko. Ripoti rangu regrade 3 rakashaika, harina kuwanika pachikoro. Zvadaro vandatanga kuenda kuchikoro kwekwe sometimes zichimbodzingwa. Chiti ndakadzingwa ndoendogara kumba, vabereki vasingachatumira, vasingachaite sei. Pamba pandaigara pana mbuya vangu ndaigona kurara panze. Vativharira madhoo panze ini nebrother yangu. Saka yakazosvika nguva yekuti taipinda hedu mumba but chikafu taichidya na 9 o'clock. But ndaiti ndakarara ndairota zvinhu zvinotyisa zvekuti ndaigona kutorota zvinhu zviri kutoitika zvokuti ndakasvinura maziso ndotoona munhu anenge akatomira mumba. Saka ndaisazorara. Saka ndaizokudzwa nabamunini wangu kunzi aiwa takubatira padhoo uchida kubuda, takudzosera mumba. Saka zvakasvika pakundinetsa kuti ndoda kubuda. Saka ndaizviignora but ino zvakutondinetsa kuti saka zvose zvaiitika zvaizoitika kuti ndinetsikane mulife mangu. Saka pakudaro ndaiti ndakarota, ndaigona kuti ndakarota moto uchibvira, ndakasvinura maziso ndaitoona moto uchibvira padhoo. Zvadaro zvichiramba zvichidaro ndichirota hope dzinotyisa. Mai vangu vazonditengera mapendi vanotengera mapendi vamatumira. Pendi randakatumira ndichirudza ranga riri pepo. Ndangoripfeka ka1 mangwana acho vandatorishaya, handazomborwana futi. Saka ndakange ndakuzoita zvekutiza pamba ndichienda kumba kwebrother yamama wangu. Ndozvananda kuita but vaitonditeera wondidzosa pamba. Saka kubva ipapo kana kuchikoro chaiko chaiko handira kupedza kana chikoro because nandiri dofo, hapana chandaiziva. Ini ndaitotukwa kunzi ndiri dofo. Ndaitotukwa nehama dzababa wangu chinzi hapana chaunoita muupenyu, hauroro, uchaita huro, uchaita pfambi, uchamitiswa. Komana chindo zviri kuitika mulife mangu. Ndaipinda mubhawa. Nezvo ndakazozvistopa nenyaya yekunamatawo. Kuchechi yangu handiendi but ndirongonamata mumba. Ndaipinda mubhawa. Ndainazoti Friday, Saturday, Sunday ndakabata wawa. Saka zvinhu zvaindinetsa zvisingaiti vandazouya kunoku. Saka kuuya kwandakaita kunoku, munhu wandoti baba wangu vasvika vandidzinga, vanditi hausi mwana wangu. Ndichirara panze, ndakatiza pamba ndine 17 years kuno kuSouth Africa, ndisingambozivi ndiri kuendepi. Vandataurwa nemumwe mukomana, vandamuudzawo problem yangu. Ndamuudza problem yangu vatanga kundiabuse.
ndane 18 ndane mwana fandatanga kuabhizwa njirara futi panzi ndakati zano nderipi ndikati kubuda kuri nani fandabuda futi mumba imomo fandatanga kukwangwaya but hope ndairota hope zvinhu zvinoitika chaizvo ndaigona kutorota ndirwisana nawo ambuya vangu ivavo nasekuru vangu but ndaivakurira because ndaivarova ndaita zvekuvarova zvekuti hope vangu handidi vanhu ndaichi ndakaenda kuchechi so ndaiona mastars kutoona tumastars tuchitobaka vamwe vachipera kusumudzwa nandisumudzwa zvinonzwa namai zvinhu zvenyu zviri right mune murume ndichiti handina murume but ndakatoenda pachechi nditoudzwa kunzi ndine murume ndokuti handina murume wandinaye saka apa handichaende kana kuchechi mukomanashi because ndakakudzai hope ndorota zvinhu zvemufirimu chaizvo zvekuti ndinomuka ndichitarisa mba ndidzime light kana ndichirara ndinogona mazuva ekutanga pandakatanga kugara ndega ndairota nyoka ndichirwisana nenyoka ndichirova but ndairotera ndiri kumba kwandakakurira kwacho kunyoka ndichirwisana naye iri pamba ipapo ndogona kutorota zvidhoma chaizvo last time ndakarota zvidhoma 3 ndikatomira murodhi kuti chitoti panext door vachendopamba pambuya vangu vanditumira vana saka vana avo vandavarova ndichiti handina vana vandinaye ndine mwana 1 kurova kwandakaita mwana evha achinja kuita zvidhoma tuvanhu tudiki tune mazibvudzi tudhara vandatanga kuti rova vatwatiza saka izvinozve ndamunhu wekuti kana ndinotorota zvinhu zvekuti ndakatorota nasi ndakasataura zvinoitika kana zvoramba zvichidzoka saka ndikurota mvura zvisingaiti musuna apa ndakatorota ndichitoona vanhu vari mumvura vari pasi pemvura fandati ndoda kutopindawo mumvura saka time yandakapinda mumvura imomo fapapa nemadhaga saka ndakatsvedza pamadhaga mvura yapinda nemadhaga saka vandadhonzwa kunzi ndiende pasi pemvura yakachena vandaenda pasi pemvura yakachena ndichinovhura maziso kudai sofa ndaona pane munhu anga akapfeka white nekumusoro newhite futi but papa nefish yakandisekerera zvisingaiti kumesa saka fish iyo paika ichindisekerera kumesa inge reorange vayandisekerera vandatofenda ndiri mumvura imomo saka time yandakafenda ndiri mumvura vandabudiswa mumvura zvanzi nemunhu akandibudisa nguva yako haisati yakwana yekuti upinde mumvura saka paakanditi nguva yangu haisati yakwana vandatopepundi panguva iyoyo ndaitomuona munhu but anga asingada kuti ndione kuzasi pari kuzasi kwake ndaitoona iri fishi chaiyo saka akaita kuzviwandisa kuti ndisamuone but ndakatoona kuti kutangira pamusana apa pane musku kuti kutoita kunge fishi chaiyo saka iye akandinzvenga kuti ndisamuone vandamuona saka kurota kwese kwandinoita ndirorota zvinhu ndikasarota handipedze kana 3 days kana 5 days ndisinorota zvekusii ndorota zvekumvura zvekuti ndikaenda pamvura hana yangu inoruva zvisingaiti sando zvimwe zvinhu zvakundinetsa muupenyu hwangu kuti wai ndichigara ndichirota mumvura ndakabvunza vanhu vamwe vanoshandira vanonditi zvoni nemweya wemumvura last time ndakatozomborota nditori pasii ndichitonge ndiri kutobuda mumvura panditori nenjozi 4 dzanga dzitoripo dzichitondisekerera zvisingaite ndichitodzibhabhaisa kunge like ndanditori nawo ndichitobuda mumvura saka ndo zvimwe zvinhu zviri kundishungurudza muupenyu hwangu ndakaenda kuchechi ndinosvika pachechi ndinokotsera chechi yese kusvika chechi ipere ndichingobva pachechi handina hope dzandinadzo kana ndogona kuti ndakaenda pachechi pevanhu kana ndakadzokera kumba kana pachishandiswa mushonga ndotorota kuti pachechi apanoshandiswa mushonga wakati saka ndinonetswa nehope zvisingaiti zvokuti ndogona kurotera munhu wandinaye hope dzandomurotera iyo hope dzinotyisa dzekuti ndikaudza munhu hope anondiudza kuti usandiudze futi hope dzako saka ndo zvinhu zvekundinetsa kuti chii chiri kuitika pandiri because kazhinji kacho ndorota vanhu vekumba kwedu vanhu vekumba kwabobo wangu ndonyaya kurota especially sekuru wangu nagogo wangu ndorota ndichivarova zvisingaiti kuvarova kwete zvekumboti chii nditorota zvekuti ndotomuka ndichitodzwa kuti panapa ndarova munhu panapa ndakaneta saka ndo zvimwe zvinhu zvinondinetsa saka kwese kwandinofamba ndichitaura nyaya yehope dzangu vanondiudza kuti ndine chivanhu chandinacho ndine mudzimu uri pandiri
saka ndozvinhu zvandisiri kuunderstanda, because doro iyi ndinotomwa zvisingatoiti. Saka zvimwe zvinhu handitozviunderstandi zvinoitika mulife mangu, zvekuti ndinogona kutoti ndakamuka makuseni kana ndakasapota fodya kana kubasa, zvinhu zvangu hazvinofambire muchindotukwa nemurongo zvisingaiti. Saka ndozvimwe zvinhu zvandoda kubatsirwa nazvo, kuti ndizive kuti chii chimbori pandiri chaicho chaicho, mudzimu here kana kuti ishavire mumvura. Because vamwe vanotaura chishavire mumvura wakangoda urituka kana zvinhu zvako hazvifambe musha. Madays andakamboudzwa kunzi ndirituke ndakatanga kutambura zvisingaiti, but pandakatanga kutedzera zvarinotoda kutotedzera zvandinichitonzwa ipapo panguva iyoyo, kuti ndozviri kutoda kutoitika, ndozvandirotongoita. Saka ndozvimwe zvandoda kubatsirwa muupenyu hwangu. Ine nekuda kuziva kuti family yandiri kugara ndeyangu here chaiyo chaiyo, because kake chitundi chitoudzwa kunzi namwe bamunini wangu andoti bamunini wakatobuditsa muromo last year kuti hausi mwana wekumba kwedu iwewe, inonzvaka family yako. Saka ndozvimwe zvinondirwadza kuti wai vanhu vari kundidaro. Saka ndiri munhu anenge angomira inini namai vangu nevana vangu vandinavo. Saka ndozvimwe zvinhu zvandoda kuziva kuti vabereki baba vanhu ndevangu here kana kuti havasi vangu, because vakandiabuse kusvika pastage yekutiza pamba, vachindiitira utsinye, vachida mumwe muvana ini ndichisarudzwa. Saka zvinhu zviri kundinetsa izvozvo. Ndirogona kuti kwakaitika chimwe chinhu kumba handiudzwe mukomanasha, hapana anondiudza, hapana munhu anotombondiudza kuti kwaitika chakati. Ndakasatoudzwa namama wangu, hapana munhu anondiudza, hapana wandirotaura naye kana kufamily. Variko vana tete vangu 3 nana bamunini vangu, hapana kana mwana wandotaura naye, hapana kana mwana anoda kutaura nini. Kana kuti ndakaita dambudziko, ndiri munhu wekuti ndakaita dambudziko ndinozvionera, hapana, handina herupu yandinowana, mai vangu vanototamburawo. Saka ndozvimwe zvinhu zvinondinetsa kuti ndakaita dambudziko ndiroudza ani, kuti ndiudze mama vatoriwo nemaproblems vanotozvitamburirawo. Saka ndoimwe nyaya yandinayo iri kundishungurudza zvisingaiti, ndokutotanga kutozvitaura kwandokutoita kuti zvinotondishungurudza zvisingaiti. But inini kurota kwangu kweupenyu hwangu ndaisimborota ndichibatsira vana vadiki, ndichirira ndimu ndiri kuhope, but ndichimuka ndichitoudza vanhu kuti ndarota zvakati. Ndakatozomboudza dai ndari musangano randaienda muapostori, vandatoudzawo vaudza, vandatoudza mumwe mukadzi kuti ndarota sangano raparara, hazvina kutora kana 3 months rakabva raparara. Saka ndozvimwe zvinhu zvandoda kubatsirwa nazvo, kuti kana ndine mudzimu uripo aiwa ndibatsire hangu usvike mudzimu wacho. Kana ndine manjuzo acho aiwa ndoda hangu akanaka, akaipa handimade, because ndogona kutowishira munhu chakaipa chakatoitika. Ndoimwe problem yandinayo. Mukomana ndichinjirewo voice rangu please, because pane vamwe vanototeerera pachirongwa chenyu vanondiziva, vandikamboudzawo nyaya yangu but havanayo kuiteerera. Saka inini biggest thing yandoda kunanya kuziva ndeyekuti family yandinayo ndeyangu here, because marwisiro acho avanondiita kuhope akaoma. Ndiri mwana mudiki hangu, but hey, zvakaoma mukomanasha, zvakaoma. Handina murume izvozvo, ndine mukomana wandoda naye takugarisana. Saka hapa ndiri kutya kuti mhepo yacho inoenda kwaari obva andiramba, ini ndakukwanisa kuikurira nekunamata. But mhepo yakatonoti inini yanditadza, saka inotoenda kune maboyfriend andinichida naye. Ndakadana nemunhu ati hapana anoti handichakudi, tinongorekana tarambana. Saka ndozvimwe zvandida kubatsirwa mulife mangu, ndiri munhu andodana naye izvozvo, ende ndakatozvitakura futi. Saka kutakura kwandakazvita, ndakatorota ndichitogamuchidza munhu mwana, but mwana yanga ari mwana mukomana. Saka ndoimwe wari yandinayo futi muupenyu hwangu. Ndikwanisa kuonawo munhu anongondibatsirawo muupenyu hwangu, kuti angondiudza kuti zvinofambiswa sei. Kana ndine mudzimu ongonditi ndine mudzimu, unofanira kudai kudai dai. Handine mashave enjuzo acho aiwa akandiudza kuti mirira, ndiromamirira hangu svika asvika, because ndanzwa nekurota mvura, ndanzwa nekurota ndiri pamvura. Ina ndichikumbirawo mundibatsirawo, kana makazoposta mukomanashi please kuverenga handigoni, ndikutodawo heupu.
ndine 29 years kutaura kudai, but handina kana chandinoziva. Nyange meseji dzamanitumira hapana kana chandiri kutomboziva kuti muri kuti. Saka zvinhu zvinotondirwadza zvimwe zvinhu kuti wainini wakazondiitira utsinye kudaro, wekuti vanonditorera kana nenjigere dzese. Saka nditori nenguva yekuti ndinotomboita hasha yekuti wai inini kuvamwe vese ava, wai inini vangochuza inini kuti vanditambudze. Mukomana Nashimaita basa inyo, ndokumbira kuti munhu makandiposterawo please mundichinjirewo voice rangu, kana kuti munokwanisa ini kutora muita kunge ndimi yenyu muri kutaura nyaya yacho, because hey ndogona kutozoatakwa even nhasi usiku chaiyo chaiyo, because vanhu vacho havatodi kuti ndiite, vanoita kunge vane grazi rekuti ndiona kuti ndafamba sei. Kana mari yandobata chaiyo handizivi kuti inoenda nekupi, ndosara ndisina kana mari. Izvozvi kutaura kudai sombamandira ndatopedzisa kubika upfu nhasi mumba. Kana ndichifamba ndofamba ndichita kunge ndiri kuteerwa nemunhu, zvekuti ndotozvinza kuti pane munhu ari kunditeera. Ndichicheuka kudai so ndoona kusina munhu. Kana nyange ndiri pabasa pandiroshanda ndogona kuita kunge ndiri kudongorerwa nemunhu, kutoona kuti pane munhu andidongorera. Ndichinotarisa kudai so ndoona pasina munhu. Saka ndozvimwe zvinhu zvinondiita wari zvisingaiti. Vadiwa vateereri, ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Ndiyo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.